Love is a beautiful thing, izvo zvavanotaura, but ndikazozvifunga kuti mwoyo wangu ndiwe wakaura. Kumwoyo werudo wakanga uripo wakaenda kupi? Kana waindida rudo rwakaenda kupi? Pandaikanganisa nepandaikugonera unopasiwa iwewe. Ndanga ndakuda nemwoyo wangu wese asi wakazongotyiwa iwewe. Pandakazozviona ndiri kumhanyisana nemhepo nguva yakanga yatofamba. Angangomadhirama izvozvi dai tese tingori kachana. Ndiri kuti ndikagaya zvataiva paya. Kiti usandikanganwe wakazondikanganwa pandinogaya. Zvese zvataiva paya. Uchiti usandikanganwe. Ai wakazondiudza